Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message iri yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo ndiinayo. Please mukaverengawo message yangu kana mukaona sekunge inoita kuti munge muchizoiposta, ndiudzeiwo ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so: ininiwo ndinogarawo kunoku kuGweru kwandinogara, but nemurume wangu takasangana apo pandainge ndichiri kugara kuHarare, ndo kwandakaberekerwa uye zvekare ndo kwandakakurira ikoko, but mukunokura kwangu upenyu hwainge hwakaoma mukoma. Handidi kukunyeperai, hongu pachiso ndainge ndakanaka, but runako rwuya rwakazonyatsokubuda mushure mekunge ndazoroorwa nemurume ainge aine mari dzake. But ndichizonoroorwa nemurume wangu uyu ainge aine mari dzake mukoma, kutaura chokwadi inini ndakatoita zvekutobvisawo vamwe vainge vagara varipo by fire by force. Handidi kukunyeperai. Ipapo ndakatozviudza kuti pano ndainge ndava kutofanira kutoti ndinge ndichitopfeka mweya weugamba so that I can change the destiny of my life, because ndaiti kana ndikatarisa mumhuri mandainge ndakaberekerwa ndainyatsokuona kuti there is no hope at all, and ndaiti kana ndakatarisa vamwe sisi vangu, she is much more beautiful than I am. Ndaiti kana ndakavatarisa ndobva ndati nerunako rwavo sisi nematambudzikiro acho avanoita apa vakanaka kudaro vainge vachishainirwa sei nabanguru. Mukoma Nashe ndakabva ndatongozvipa that choice mushure mekunge ndazotanga kudanana navo baba ava. Ndikatozviudza kuti nyaya yainge yavapo yainge yatova yekutoti ndainge ndava kutofanira kutoti ndinge ndichitokwana-kwanawo ipapo. Zvino mukoma ndakazoitawo mweya wakashata mushure mekunge ndazobvisa avo vainge vagara varipo, avo vakangozviudza kuti vainge vava kutongozvisimudza vachitongobuda vasina kana chavainge vachazotora. Ndikabva ndatongoti iyoyo ndeye kwavo, isarudzo yavo, ininiwo ndava kutosvikawo paground. I am not going to suffer, I was not born to suffer kaini. So mushure mekunge vaya vazoenda vakasiya virtually everything, kunyange pandakatanga kugara nemurume pandakamutizira ndainge ndichitongorara pamubhedha pavo amai guru ivavo, kudzamara ndazokuudzwa navatete vangu kuti izvozvo zvainge zvakashata. So I am still going to repay her. It is just that we are not on speaking terms. Now amai guru ndainge ndichida kuti ndinge ndichivaripa pakunoshandisa kwose kwandainge ndakaita zvinhu pakunoshandisa, ndainge ndichida kuti ndinge ndichizovaripa nekushandisa kwose uko kwandakaita zvinhu zvavo. So ndakaroorwa nemurume wangu, this was almost 6 years ago. Mushure mekunge ndaroorwa ndokubva tatanga kugara zvakanaka paya. Murume akazoti adivorsa mudzimai wake, then ndikabva ndachizoroorwa manje. So zvakazoitika ndezvekuti makore 3 awo apfuura, then ivo amai guru amena kuti kwainge kuri kuda kundikaurisa here kana kuti vakabva vazoti vainge vachifanira kuti vange vachienda kuCape Town, saka vainge vasina kwekuti vange vachizonosiya mwana. Izvi vainge vachizviudza murume, apa vakatongoenda kubasa kwemurume vatori nemabhegi emwana. Saka ndakazotongoona later on murume achitouya aine mabhegi, ndikabva ndati what is going on? Ndopa akabva azondiudza kuti ivo Gules vainge vakauya vakabva vatongodhampa mwana. Ndikabva ndati paribo. Mukoma Nashi paakauya mumba, instead yekuti ndinge ndichimuona semwana, ndakabva ndamuona sekunge ainge atova opposition party yangu, munhu ainge auya kuzonditorera rudo rwemurume wangu, ende ndainge ndava kutomuona sekunge iye ndiye ainge achazotopiwa more attention nemurume wangu rather than kuti inini ndinge ndichizopiwa attention. Apa kana ndakamutarisa mwana wekuti ane hunhu hwakanaka, anondibatsira mumba, asi inini ndiri munhu wekuti ndakatongogara ndatongobatwa nemweya wakashata, mweya uya wehumbimbi-ndoga, kutongozviudza kuti inini panapa handidi kana munhu. Even hama dzemurume dzakasvika pakuzotaura kuti panopamba taisiuya madiro, but iko zvinozvi pano hapachasvikiki zvekumhanya, saka ipo panongogara pakazara hama dzangu. It's not like hama dzemurume ndinodziratidzira kuti inini handidi kuti dzinge
dzichiuya kuzoshanya, but most of the times idzo dzinozongoona kuti zvinenge zviri nani kuti dzinge dzichingoshanya maybe for 2 days dzobva dzadzokera, nekuda kwekuti pamba pangu panogara pakazara veukama. And ndinototi kana pakauyawo rumwe kana rutete runenge ruchitomborina kana added value mukupenyu kwangu, ndinobva ndatofonera dzimwe hama dzangu idzowo dzandakazoita kuti dzinge dzichigarawo muno mumugweru, dzinotouyawo mukoma dzobva dzatokemba zvezve zvekutongobhohana. Ende vamwe vanobva vazongosimuka vachiti takuonai mai guru, tava kutodzokera. Saka ivo vanongotiwo vachidzokera, hama dzangu dzinobva dzatodzokerawo kudzimba kwadzo. Ende vamwe vacho vanenge vachiita zvimwe zviya zvekutongofinhura, but inini zvangu ndendirizivi ndendakangomirira wacho uyo anenge achizoda kuzotanga kutaura. So kana ari seuyu uyu tariro ndakabva ndaita sekunge ndiye anokonzeresa mamwe matambudziko mumba mangu. Like munongozviziva kuti mukadzi nemurume magara muri vanhu vekuti munokwanisa kungonetsana, but iye kubva zvatakazotanga kugara naye ndakabva ndatanga kuita sekunge kuvepo hwake ndo hunokonzeresa mamwe maproblems. Ende dzimwe nguva ndinokwanisa kutomunyepera kutoti ndanzwa achitaura zvakati naamai vake, apa ndinenge ndichitomunyepera. Saka iye kuti ange achizopikisana neni unotozviziva kuti mainini vanorova, ende kana vakagara vakubata vanokurova kusvika wati eke. Saka ndiri munhu uya wekuti mukunorova kwandinoita apa handisi kuti ndinorova iye ega tariro, because ndinewo vamwe vana vasisi vangu vandigere navo. Saka vanotozviziva kutoti mainini vanorova, ende ndinorova zvezvekuti ndinokuvadza munhu, but mukomana achikutaura chokwadi ndinozviziva kuti mwana uyu ndiri kumukanganisira upenyu hwake. Ende ndinoti kana ndakamutarisa ndinotoona kutoti munhu uya wekuti anongogara akazvisunga, anenge asina kana happiness, anongoita happiness chete like just for a couple of minutes. Kana paya takagara as a family, dzimwe nguva baba vake ndopavanozoti asi naiwe Tari, ko zvawainge umbori munhu ainge aine kamwe kakuvhengedzera, so ko why is it these days wangova munhu akangonyarara. Saka iye anobva ati zvimwe kuda kukura baba, but tariro uyu wandiri kutaura nezvake she is around 12 years. Ndangovanziridzawo makore ake ndisingadi kuti vekuziva vange vachizonyumwa. So I know kuti zvandiri kuita izvi ndiri kumukanganisira mwana uyu, uye zvekare ndiri kuisa mhodzi yeruvengo mumwoyo make, but I can't stop. The reason as to why I can't stop, I have never been nice to her. From the very first day that I started associating with her, I have never been nice to her. Saka ndinoti kana ndikada kumutreata nice ndobva ndatanga kufila guilt kuti asi mwana uyu ndakambomushungurudza. Ko why is it ndainge ndichimushungurudza kudaro? Ndinongoti kana ndafila guilt kudaro ndinobva ndatoona kutoti zvinenge zviri nani kuti tinge tichitongoita carry on, so that iye anga achitongozviziva kutoti ninezi havatombondifarire, neniwo ndichitozviziva kutoti iyewo haatondifarire. Ipapapa nditori pakati pekutonetsana nababa vacho, because ndikuda kuti ange achienda kunogara kumusha nagogo vamwene vangu, because pamba handisi kutombomuda zvachose. Asi ndinoziva kuti mwoyo wemurume wangu uri pana Tariro. The moment yekuti ndikabvisa mwana uyu pamba, sometimes zvinhu zvinokwanisa kuzodhakwa, ende kuti inini ndige ndichizokwanisa kuenda pandinodira kumusha navamwene takaudzana mamwe magara moyo, tikasvika pakutukana tichiudzana zvinyadzi zvimwe zvekutoti paredhiyo hazvitauriki mukoma. So right now ndichiuya panapa ndikuda kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Nyaya yangu mainzwa ndiyo iyi. Nhai mhuri yeZimbabwe, ndingabatsirikanawo sei? Marriage yangu ndinoida, murume wangu ndinomuda, asi inini ndakangogara ndazviudza kuti the reason as to why ndisingakwanisi kuenjoya upenyu nemurume wangu, it is because of the way iyo yandakadhampirwa nayo mwana uyu wandati Tariro. So how do I fix this mess? Ndoita sei? Ndinewo shuviro yekuti dai ndakwanisa kuwirira nawo nehama dzemurume, sezvandinongoonawo pamasocial media, uchitoonawo vamwe nema-in-laws avo vachitoratidza kutoti vanenge vachitowirirana. Inini handina kana hama yandinoti iyi ndiyo
kunze kweumwe muzukuru, but muzukuru uyu ndinotongoziva kuti iye nemudzimai wake vanowirirana neni only because out of desperation. Vamwe avo nekudawo kwekuti vane mari dzavo ndokusaka vasingatombowirirane neni. Uyu muzukuru nemudzimai wake vanowanzokuuya vagerewo muno mumugweru, saka vanouyawo vanenge vachida kuti tinge tichivabatsira nemari dzerenti nemari dzekuti vange vachibhadharira vana vavo maschool fees. Ndokusaka vachizondinyengerera, uye zvekare ndinotoona sekunge ndivo futi vanotokonzeresa kuti ndige tichinyanyisa kuzovengana nehama dzemurume wangu, because pose pavanouya vanototi vange vachitotanga kutondiudza kutoti patakaenda kumusha zvikazonzi pamusoro penyu gogo. Saka zvinobva zvazokonzeresa kuti ndige ndichizosvika pakutovenga saka zvinobva zvakonzeresa kuti ndirambe ndichingovenga hama dzemurume kuburikidza nemakuhwa awo andinenge ndichiudzwa nevazukuru ava. Please ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo, mhuri yeZimbabwe vanotuka aiwa tukai zvenyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi the reason as to why ndichida kuti mwana uyu agare ari pandiri inhau yekuti hanzi moyo wemurume wangu uri pamwana wake uyu. Saka hanzi ndinotya kuti kana mwana uyu akazoendeswa kumusha then handikwanise kuti ndinge ndichizoendawo ikoko frequently like with my husband, because navamwene vangu takavengana. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu iyo yakamira sekudai so. Mukomana wacho ndinoda kureurura kuti mainge muri mugore ra2019 ndainge ndava nevamwe baba avo vandainge ndichifambidzana navo, tainge tichishanda tose, but baba ava vakazofa zvavo. Mukomana wacho takati tatanga kufambidzana kudaro, so vakabva vazoti vainge vachida kuti tinge tichimboenda tinge tichimbonofurwa nemhepo, ndokubva tazoenda paya tikabva tazonorara kulodge. Zvino hii zvakazoitika mukoma tiriko kulodge kuya, handizivi kuti what really happened. Takazototi paya mangwana acho makuseni tainge tatobuda, it was somewhere kuma 10:10 tatoita check out mulodge muyamya. Takati tava kunopinda mutown ndopa ndakabva ndati foni yangu ndakanganwa foni yangu baby, ndokubva vazoita U10 tikapya foni kuti foni ingawanikwa, foni haina kana kumbogara yawanikwa. So I think kuti pavakadzi vamwe vainge vachishandapo palodge ipapo ndo vakatongoiona foni ndokubva vatongoiba. Mukoma ndakazoti ndichisvika kumba murume ndokubva andibvunza kuti since morning I have been trying to call you, sezvo iwewe wakandiudza kuti chechi ichazopera kuma 99, why were you not picking up your calls early in the morning? Ndakabva ndati foni shamari, foni yakatobiwa last night. We tried calling that phone mukoma, zonosvika munhu wewe I think akazosvika pakubvisa sim card, akati abvisa sim card, then when we tried yainge ungeenda kuvoice note. Instead of me being sad, I actually celebrated. Ndikabva ndatoti Mwari makanaka. Pose ipapo murume paainge achifona hana yainge ichingorova, ndichiti ko izvezvi kana kuri kunzi ikadavirwa foni iyi then vanhu vaya vekulodge vobva vati mother foni yenyu taiwana, dzokai munge muchitora foni yenyu. Then murume obva ati let me drive you to that place where your phone is. Ipapo ndainge ndatova prepared mukoma kuti ndinge ndichitongozvodza kuti kana kuri kunzi foni munhu ainge aitora apika up call, ndaibva ndatoti haini foni yacho handichaidi. That is what I was prepared to do. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma nashi. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vahanzvadzi vedu zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvinyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. So ndoda kureurura kuti ndakamboitawo bonde nehanzvadzi yangu, but zvinhu izvi patakazviita takadhakwa, but I was the one who became sober first before my sister. So mushure mekunge ndaona kuti nehanzvadzi yangu we were sleeping on the same bed uye zvekare tiri tose tainge tisina kana chatainge takapfeka, ndikabva ndatoona kutoti apa zvainge zvitoreva kutoti usiku tainge tatorara tichiita bonde. I silently woke up and I went to my room. Mukomanashe, that was when my sister woke up and I heard her as she was bathing. Saka kusvika pari zvino, I don't know kuti this sister of mine, like, does she know that this is what we did, kana kuti iyewo haatomborina chaanomborangarira. So I have been thinking of asking her, but handizivi kuti which way must I use. Saka I have been thinking of asking her, but ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. I know kuti zvinhu zvandakaita nehanzvadzi yangu zvainge zvakafumuka, but tichizonosvika pakusangana pabonde kudaro, iye ainge ainewo heartbreak yake yaainge ainayo. So our parents were not at home. Ndokubva ndati iwe, let us buy some alcohol. Ndakanzwa kuti doro iro rinoita kuti stress inge ichipera. Then I went and I bought some alcohol and I left her as she was cooking. Then ndakati ndadzoka paya ndokubva tatanga kunwa. Saka iye, it was her first time kunwawo doro. Saka from there on I don't remember that much, but ndinotozviziva kuti ndakasika bonde nehanzvadzi yangu. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo muchindipawo maadvices, as in kana kuri kunzi ndafunga kuzomubvunza ndingamubvunzawo ndichiti kudii. Right now she is married uye zvekare ane mwana wake 1. Inini handisati zvangu ndaroora. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hey, pakaipa.